kuno zviri kufaya kumana nhasi mboda atinge kature kabhurai na mande vamwe muri kumabasa isu tikurwa mabhurai mazwe kufaya kwezvinhu zvinhu zvinosiyana toborwa sportsman. Yes. Tombogosha nyama sport. Hello Mativo. Yane nyama shamari tigoche bana. Nyama ipi? Nyama. Nyama. Ita action. Sport. Hey. Yane nyama shamari. Nyama yakapera. Ah, uri kuita sei? Yapera? Hey. Amuna nyama. Kana. Azikufaya. Nyama yakapera last week. Nyama yakataura wani. Apa ndatambisa stick wani mati. Sakendo njabadza nema.